Azvina kumira mushe kuZimbabwe izve. So situation iri kuitika ima 1 and one thing chata kundiwe panapa ndiri muchiki ndakadhiniwa kudai so iri Sunday inyaya yekuti zvoni hatifariri kuona mauto enyika vachiabuswa vachishandiswa muzvimadhiri zvekuda kutorwa kweland. Nyaya iri kuitika apa ndiri kunzwa kuti maChina hanzi ndo vari kusvika ngoda kunotora land, saka vazosangana nevanhu vasingazvinzwisise, kusangana nevanhu vasingateerere, vasingazive kutoti meno kuna nani. You know one thing that I like, ndikutanga ndafarira courage iri kuitika iri pane this young man. Ndo vanonzi varume ava, kana iwe uchiona usati wamboita zvinhu zvakadai so chimbobva panomira varume pepe. Ndakusaida tisikuda varume vanyorwa pamateleti, tikuda type yemamonya akadai so yekuti havavhunduke vachiudzwa kuti ndezvenyika ndezvechicheto kuti aiwa nyika yacho ndeyedu tese. Aiwa ona saka isusu chatiri kutaura panapa ndechekudai so tikutaura zvinhu zviri simbo. KuZimbabwe kune hondo here? Ndo mubvunzo yatiri kufanira kuti tiende tinoendesa kuna Mudhara Valerius Banda inei. Even if you are watching this video, ndoda kuti ulike this video, kana uchikwanisa kushare chingoshare even pamatimeline kwese wherever you are. Toda kuti message isvike kuna Mudhara Valerius Banda kuti kune hondo here kuZimbabwe. Kune chii chinoita kuti mauto angobudiswa achishandiswa. Boza tichazi kana mati muri kutora kana mati ibhesi remauto remauda kuvhura. Itai kuti malocals vazive kuti takuda kuvhura bhesi rimwe remauto kana kuti toda kuvhura company iyi specifically for mauto. Tozviziva, tozviunderstand. We understand kuti kune makampani anovhurirwa masoja. Tozviziva izvozvo. Kune mafactories anovhurirwa masoja zvinoitwa nedzimwe nyika. Tinozviziva izvozvo even though vari masecurity forces enyika but vanenge vane macompanies avo. Tozviziva, we understand that. Kwete kuti unongori kana patongoenzi pari kudefendwa muChina zvake anobva kunigini kwake vanyanya kukosha zvakaita seko nzi mainvestor. And ipapa unozonzwa tozobvunza kuti who is behind all this nonsense. Unozwa kuti the Shons, the Collins, the Mnangagwas, whatever. Like seriously, nyika svika pakuredzo, you know zvinhu zvakadai so hazvina kutanga nevanhu avana team rana Mnangagwa. No. Even though ndakaona rimwe video Mnangagwa achitaura kuti ndakazonzwa kuti kwakati kwaitika chakati takatanga tomhanya nevakomana achita se handizivi kuti simba rekuzopota achitoudza masoja zvekuita kuti ngatibude tidai tinobhombana nevanhu akarwana kupa aina ndoziva hangu maybe ndo maitirira vanozviita zvo ivo zvavo. But onaika pane iyi yekuti munotanga kunigina vanhu yakuti vhundudza because kubva kumashure toziva kuti kuna nachiyadzwa maituma masoja achienda ungosvika ungona munhu anendika hatichazivi takuvhiringidzika kana vanhu malocals vari kuita something which is not right. Ibasa repolisi zeta rapi uyai muite basa renyu, that's it. Noti kuti mutaka unzi masoja ndo anenge aripo achinhinga achivhundutsira vanhu angonzi ndai munomira ipapo nezikamafulashe chete vanomhanya. Like seriously, the next thing what they know exactly, what they know is musoja akangorekana angogumwa arohwa ari mukamafulashe, the next thing vachava vachirohwa raindi rese. Ndo zviri kutembewa chete hapana kana chimwe ipapapo. But aiwa kumandaroni vazviramba vakati atiteerere izvozvo zvekuti munenge muchida kuita madhiri enyu, muchida kuita nerwesere, muchichera muchifukura nyika yese pamune muchifamba. You know these guys are funny, famba everywhere. Panaka mumazimota anenge achingofamba chingosavhaya anenge achitosenza kuti chiarea chese chakaloda ichi chakatakura matombo akadai chese nekromu kune goridhe kune chakatu vachisenza vozosvika kuti ndiani who is the owner of this place, vosvika veta because madictators madictator vanofamba nato twasiyana neavo tozikanwa nemalocals vanofamba netype dzavo vega dzekuti vanotosenza chitopfuura nemota kurodhu kana chitosenza kuti this place yakatakura vongosvika vongofenza nzvimbo pasina vari kuziva. Malocals vari kubenefita chii? Unozviti china rakanzi ract round papa rine chibhadhira kana $30 I had is it $30 or $50 per week. No medical aid, no benefits, no chi, no kugadzirwa maroads, no kuvaka kana compound, no kugadzira kudevelopa. Chi chakadaro ichocho. Muri kungofukura zvinhu zvenyika muchienda and the next thing muri kusiya ari mazikomba akadaro and people are sick and tired of that nonsense. Toti tiri kuenda kupi zvakadai so zvichiitika izvi? Kupi kwatinoita kananga? Aiwa vanhu vatsamwa. Saka izvo so pane umwe zviri kutaurwawo neumwe gentleman panapa ndafarira pamusoro pe the same situation zvokuti ndangobva ndaunzwa kwamanyukunyuku ndikati this is right, this is good. I think vanhu vese vari panapa vanofanira kunzwa futi this information zviri kutaurwa nemunhu because vanhu vakadai soka mukaramba muchiwanda zvinoona kundibatsira. Ramba wakadzvanya ZANU-PF ipapo ndo patiri kuda ipapo.
uchiburitsa nekuexposa vanhu vazive, nekuti nyika inonzi Zimbabwe yaurayiwa neinonzi ZANU-PF. Varongofungidzira kuti each and every ministry muZimbabwe it's ZANU-PF. Nhasi ndiri kutaura ndakanangana nenyaya dzemasoja, vanhu vanochengetedza mutemo, vanhu vanochengetedza nyika muZimbabwe. Zimbabwe chiseko yanzvimbo yokuitira masaramusi nemasatanist, yanzvimbo yekuitira zvese zvakafanana neizvozvo. Chisatanist chawanda muZimbabwe, zvinotarisirwa zvichiitirwa kuti maministri achengetedze Zimbabwe. Handizvo zviri kuitika nhasi. Nyika yaparara kureri each and every politician muZimbabwe akushandisa security forces kuita mari, yeti security forces havasi kuzviona kuti vari kushandiswa. Hamino kana makazvionawo, but zvinhu izvozvo ndakabvira kuzviona pakatanga kupinda vaMnangagwa mupower. Ende vaMnangagwa vari kuregerera kana kuti vakatova maauthorities iwayo kumapoliticians ese ari under Mnangagwa kuti kana vakarequesta vachida security kubva kuarmy vanoipiwa. Urikubata kune masecret securities akafanana naChivayo nedzimwe timu. Mukati momuya masecurity avo mune masoja. Masoja ava angatadza kupfeka zvavo uniform but vanenge vari mucivil, but those people they are soldiers. Vari kushandiswa. VaMnangagwa ndivo vari kuita zvisizvo zvavari kuita izvi, kuauthorize kuti torai security. Even mapurisa arimo but anenge ari mucivil vachichengetedza individual people vasinei nezvenguva vachifanira kunge vachichengetedzwa nemutemo, vachifanira kunge vachichengetedzwa nemasecurities enyika. Zvinova zvisiri izvo kuti vachibvayo vanochengetedzwa nemasecurities enyika. Why? Zvinhu izvozvo zviri kuitwa nekushandiswa. Hatina mbobvira takazviona zvichiitika kumashure kweso. Even panguva yaMugabe wachitonga zvaitotyisa kuwana zvakafanana neizvozvo, asi iye zvinezvi zviri kuitika. Saka Kulendi, usamire kuexposa nyaya dzakafanana nedzidzi. Ende ndinoda kuti muZimbabwe kana chaakuzobvira chibvire every corner. Chibvire every corner of Zimbabwe. Munhu wese anenge achiziva kuti ari kurwirei, nyika yake ari kurwira, ari kubva nekupi, ari kuenda nekupi. Upabata ukatarisa vese vane mamainzi, vane chichi munyika yeZimbabwe vari kushandisa masoja kuginyavura, kutora malendo achishandisa maChina, pari kuendwa nemasoja. Everything zvavari kuita vari kushandisa masoja. Saka zvinhu izvozvozvo munoti nyika inoenda kupi? Zviri kukanganisa nyika yeZimbabwe. Ukatarisa ese mamainzi ese, kana vese vari kuita pane mari mukati, vari kushandisa masoja, vari kushandisa mapurisa kuti vanhu vaite mari maindividual. Sei? Zvinhu zvakafanana nezvo zvitariso zvongorowo. Nditiri kunyeperera, ndiri kutaura chokwadi. Ini ndinobva kunobva Guriti, ndokumusha kwangu ini. Ndiri kuzviona zviri kuitika. Wese vanoenda marukurukowa uko vari kuita mari vachishandisa masecurity forces enyika. Handiri pabata. Saka zvinhu izvozvo zveexpose zvibude pachena, vanhu vazive kuti kana taakurwa tikurwirei. Uri pabata. Vanhu kana vakupinda musango vari kupindirei. Uri kubata. Asi zvinhu izvi ndoti chaakunobvaruka manje. Ronda rei raakunotibuka izvinezvi. Vari kufungidzira kuti zvinhu zvichanonaka nenzira yavanofunga ivo vari kutonga nyika, but iye zvinezvi chaakuchibvaruka. Because each and every corner zvinezvi vakuziva kuti zvizvi zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Vari kutora upfumi vachishandisa pfuti, vachichengetedza panofanira kunge vachichengetedza, vachidya ivo vachishandisa pfuti. But iko zvinezvi vanhu vakuziva kuti zviri kufamba sei. Saka nyaya iyi vanhu vanofanira kuiziva, ngaitenderere. Nyaya dzese dziri kuitika idzi ngadzizikanwe nevanhu kuti ndozviri kuitika muZimbabwe. Iye pano pandirini ndakaita mari, ndinogona kutotaura nevakuru vekuarmy weEther Ameno kuti ndiani
ndotovataurira kuti vakomana ini ndoda kudai ndipewa vakomana 6 ndinotopiwa vakomana 6 vanochengetedza inini kuti ndiite mari. Vanhu mumarezevha uku vari kutorerwa upfumi hwavo, vari kutorwa lendi dzavanenge vakavaka, vari kubviswa pavanenge uchinzi hanzi paita goridhe zvisiri pamutemo. Enda panonzi Manyagande apapo, enda kumashoreland east uko wotsvaga nzvimbo inonzi Nyagande. Ukaenda kunyagande ndobva uchanyatsoona zvandiri kutaura zvandiri kuita zvekunyepa. Ubabata panouya masoja ovhiringidza vanhu vachivhandaliza vanhu vachidini kubvisa vanhu mudhuze menzvimbo iyoyo kuti vanyatsomaina machaina zviri free. Saka ndiri kuona kuti each and everything syndicate dziri kuitika dzine masoja mukati. Ndosaka uri kuona kune mapato kwacho kumasoja vane madifferences ekuti imi muri kudya isu hatisi kudya, imi muri kudya isu hatisi kudya. Asi chimwe chindoda kuti ndiyambire masoja enyika yeZimbabwe ndechekuti ndo matangira akaitika hondo dzeku-DRC. Hondo dzekupandukirana nenyaya yekuda kwezvicherwa dzanga dzatanga hadzichatoperi, hadziperi. As long vanhu vangoita mukana wokupinza pfuti chete hadzichatoperi. Because once wangouya wangoti apa ndepangu, unoita make sure kuti pauri kumaina iwe uri kupachengetedza hapana anofanira kusvika ipapo. Saka rinenge rangova ropa rinodeka every day. Nekuti hondo dzenyaya dzakafanana nedzese zvicherwa hadziperi. Imagine ndoda kupa muenzaniso wepachiyadzwa paya. Chiyadzwa dai kurunzi vanhu vese venzvimbo yese Mutare yaya vakati no, government iri kutijairira, takutsvaga maweapons etizvichengetedza. Maita sei? Handwazvona. So nyaya yekuitika baba dai vanhu vabatana vaita chinhu chimwe chete, masoja hambofa akauraya munhu wese pasi rino. Urobabata masoja each and everything chaanenge aitanga achiexpose. Musoja uya pane musoja akabuda achitora vhidhiyo yaminire kuti Darwin aifungudza kuti ari kuexposa, asi ndiye vari kutozviexposa iwe. Waritsvagei pagoridhe, panzvimbo yegoridhe, munzvimbo yevanhu vaitsvagei? Masoja anotendera kunge aripo, ari kumaina ipapo zvikutoreva kutoti vari pamwe munhu wemugovernment vari kumuchengetedzera zvinhu zvake. Waritsvagei? Mapurisa kwakusina here kuti achengetedze nzvimbo iyoyo? Masoja chandoziva inini anouya kunochengetedzwa pane violence kana kuri kunzi mapurisa atadza kuchengetedza. Saka masoja anotsvagei pampatadze kuchengetedzwa runyararo kusvika kuti masoja azoenda kunochengetedza panzvimbo iya pandakaona pachichekwa waya pane vhidhiyo riri kutenderera. Ndikuzvona mapurisa aivepi ndiwo atinoziva anochengetedza runyararo kana kuri kunzi pane zvaitika. Kana mapurisa azokundikana ndokunozoya masoja masibata. Saka masoja aibva atanga kuuya sei? Ndopanokupai mibvunzo yakawanda vanhu veZimbabwe. Ndoda kuti kulendi unyatsotaura zvese kune chese each and everything chine chaitika every second, udza vanhu vaziye. Nekuti izvozvo kwatakuenda izvo kuda kuti munhu arwire nyika yake achiziva kuti zvikubva nekupi zvikuenda nekupi. Mbabata upfumi hwenyika yeZimbabwe hwose munhu wani. Upfumi hwenyika yeZimbabwe kana uchinge hwawanikwa kana kuri kupi wedha tomboti hwawanika muHarare muya, ngahuoneke kwauri kuenda, ngazvioneke kuti vanhu vari kuemployiwa. Zvinofanira kuoneka kuti ano pavhurwa kambani apa zvinhu zvofamba zvakadai, zvinofanira kutooneka. Kwete kuti kambani inovhurwa hamuzivi kuti zvikuenda nekupi, nzira yacho inoenda ipapo pari kutorwa mining, pari kutorwa goridhe ipapo, nzira yacho haina kugadzirwa, ine makomba, havana kana development yavari kuita panzvimbo iyoyo. Zvinhu zvinongoramba zviri zvazviri, vari kutowedzera matambudziko, kunza dust munzvimbo, kurasira mvura dzavo dzine mercury munzvimbo, mhuka dzichifa. Hazvina kana plan kuti zvavari kumaina mvura yavo vachanga vachishandisa ine zvimachemical iyaya ichanga ichirasirwa kupi, hazvina kana plan. Saka ndikuti nini vana veZimbabwe vanofanira kuziya, ende ndiri kuona kuti vanhu vakuziya zvinezvi. Bhosi unoona zvinoitika ukaramba uchidzingidza gudo, kandi kuzese vakura idzidza vakudo, ukaramba uchidzingidza gudo uchiritandanisa nekuripfuuridza paanoserara everyday, rakazotanga kubhekifuraidzoka kwauri rinokukuwadza. Bhosi rinenge rakuona kuti handisina wekumhanyira, wandibvira kare ukunditandanisa.
ndozvichaguma zviri kungoita vanhu zvinezvi vanhu vaakuziva kuti no these people ka vari kutidhiraivha kutiitisa kusiriko vachaguma vakudzoka tiri kuona kuti vanhu vakudzoka vanowani yeti hedu mazimbabwe ndoziva kuti kakutya kakawandisa matiri asi ndikuona kwa vari kubuilda trust mavari ende chinhu chedu chiri kufamba mune zvakanaka ndopimba kuti one of the day wakapiwa pfuti chinotobvira chete chinokala saka ndiri kusimbisa vanhu kuti vanhu dzidzai nekuona zviri kuitika muchidzidza kuti sei zviri kuitika izvozvo muzimbabwe mawanda mathugs mawanda vanhu vari kubhenefita vachihwanda nekudedza masoja kuti avachengetedze yeti inyaya yekuti inzara kumasoja masoja haasi kutambira mari nemusoro inzara inovakonzeresa saka isusu hatidhiraivhwe nenyika ichienda musango nekuda kuti masoja haasi kubhadharwa haisi mhosva yedu iyo haisi mhosva yedu masoja hafanira kunge ari pagiraundi pezvezvinhu zvine runyararo zvinhu zvisiri kurwirwa vanotsvagei pagiraundi vanotsvagei bhozi vanhu havasi kurwa kuti musamainapa vari kuita zvavanoda asi masoja anowana ari pamberi uchiminzi masoja ndo weapon yemasotsi aya anogara vachitaura vanhu vachivenga kunzi hatisi kuda uori ende masoja akafanana neiwayo anenge aonekwa ari panzvimbo iwayo zvakafanana nezuka tofanira kuti vanhu ivavo varatidzwe kuti zvavari kuita izvi zvakaipa hazinzo saka ndiri kuona kuti magomo enyika yedu yezimbabwe ari kungoda kuti vanhu varwe tirwisane zvipere zvese zvokuitika zvenyika yezimbabwe zvichipera zvinofanira kuchipera zvinofanira kupera vanhu vazive kuti ndo zvazvakutoita saka kule taurira vanhu each and everything chikubuda zveexpose vanhu vazive iye zvinezvi kule radio yako iri kurira pese pese ndakanga ndiri kunonzi kumount daron vachikuketa ndakapfuura nemushamva umo akunzwa here ndakapfuura nekunonzi kugora uko ndiri munhu ndichidhakwa ndinotombopindawo matavhemanikiri mabhawa ndichinwa ndakangonzwa chitaura nzi pane kachanio kanonzi kuleni ndikati mukazira upi chanio nzi kulanzi tinokaziya tinokateerera zvakanyanya kule ndovakuzikanwa uri each and every corner saka shoko raunenge waparidza usafungudze kuti riri kuperera muvanhu ri mudhuze dhuze riri kuperera even kwafana wayo mombe kumusha kunana uyu dotito kudharweni uko ndakapfuura mese mie munana siwa ndakauya mumadziva kana uchipaziva mumadziva shopping center ndakawedzika ndichita sendiri kuenda kugora ndakadarika ndada kutopinda unana ndakukangana zita raro but yanga yatova mount darwin uri kuzikana kwete mbijana shoko rako raenda ende struggle yavo kurova mufesi wangu handiri kunyepera mufana wangu uri kupusha graph vanhu vava kuziya but saka usazoita sana zigo unoona zigo akambotanga achiita zvine musoro but akazoguma atendeuka paakangotengwa paangoita ushamwara najavha mheno zvavanga vakuita akabva asiyana nokubudisa nyaya chaidzo bva atodhivhetwa saka ndinoti ramba wakadaro basa rari kuita ihombe uri kuzivisa vanhu zvine zvichiitika chese chabuda vanhu chiexpose vanhu vachiziya vaibata saka ndiri kutenda neizvozvo vanhu ngavazive chokwadi zviri kuitika kuti masoja atiri kutemba kuti ndiye achanga achisunungura mashoma achasunungura asi the rest they are captured vanhu kana vachitaura nyaya dzekuti kucaptureka haisi nyaya kuti vari captured zvokuti havachagoni kupanduka asi vari kucapture nekuda kwenzara nzara ndo yaita kuti vanhu vacapture vanopiwa tumari twavanopiwa kuti varambe vachisapota zvinhu zviri wrong ende ndizvo zviri kutoitika izvezvo ndosaka vanhu vari kuti masoja ari captured akacapture nokuda kuti ane nzara ndiyo yavaita kuti vanhu vacapture hatisina masoja chaivo mashoma masoja ari kuramba zvinhu zviri kuitika izvi nekuti vagara vasingazvioni asi tumasoja twose tuvana tudiki tiri kupinda utu masoja ese akapinda anda munangagwa vanhu ivava vari anda munangagwa ndoda kutaurira chokwadi vanhu ivava vari anda munangagwa bhozi vana iva vanobvira vakatambira mari ndarika 500 us ndiri kutaurira zviri kutoitika zvandoziva vanambobvira vakatambira mari inodarika 500 us pavakatambira mari inodarika 500 us ndo paakangobva kutraining pane paito mari tukatuwandei ndipo chete saka nzara yakavabaya vafaneiwawa zvokuti havazivi kuti kunotombotambirwa mari dzakawanda saka vanhu ivava vari captured bhozi vanenge vachinzi tokupai izvi wokupai wopiwa kamari kadoko shoma shoma kavanopiwa
kavanenge vasingatarise tichapiwa mari. Saka vanongoramba vachingoti hano uku ndoko kanaka kwamunanga uku, ndokutotorwa kwakaita, ndokukepcha kwacho kwakatokepcha zvibata. Asi masoja ese maoriginal maold soldiers, they know kuti mari kumasoja kunotambirwa mari nemusoro. Vamwe vacho vari kurizoramba zvavafanana neizvozvo. Saka ndiri kusimbisa wangu kuti shoko ngarifambe kuri munhu wese azive kuti zviri kuitika izvi ndizvere, nekuti tinowana wakazvarwa izvozvo wazive kuti nyika iyi yanga yakatombonaka kudarika zvazviri. Warotongofungudza kuti Mnangagwa ndiye chete arotogonera vanhu zvinhu, yeti isisu tinoziva kuti no, before Mnangagwa kuti nyika yanga itori bhoo, yanga yatonaka. Saka tisi tiri kuramba zvinhu izvozvo. Ava vafana havana zvavanoziva, vanenge vachingobhuraibwa netumari tushoma shoma otofungudza ndizvo ndiyo life yacho. Ndosaka muri kuona zvese zviri kuitika. Saka ngazvirambwe zviri kuitwa Mnangagwa, zviri wrong. Nyika isi yemunhu, haufaniri kutora masoja kuti iwe vakuchengetedze uri one. Unotora masoja kuti uchengetedzwe uri one, kuti iwe uite mari uri one. Ukanga waita maini yako utora masoja kuti anovhiringidza vanhu, ndizvere? Ndo zvichatipusha kuti vanhu vapinde musango. Zviri wrong. Ndinotenda Kuleni nenguva yandatorawo imbozivisawo vamwe vanhu. Kutsanangura hangu kunondinetsa, asi ndinoda kuti vanhu vavhurike njere. Masoja mamwe ari kushandiswa nekuda kwenzara. Masoja ane nzara. Zvatiri kutarisira kuti masoja atisunungure handigone zvichizobuda, asi isusu vanhu tisi tichazvisunungura. Thank you Kuleni.